raMwari rinotiitira zvakanaka. Jesu unoti munhu ararame nechingwa bedzi asi neshoko rinobva mumuromo waJehovha. So we live by his word. Chada ndiverenge Matthew chapter 13. Matthew chapter 13. Matthew 13. Matthew 13 verse 24. He put another parable, saying, The kingdom of heaven is like unto a man who sowed good seed in his field. But while men slept, his enemy came, sowed tares among the wheat, and went away. But when the blade was sprung up and brought forth fruit, there appeared tares also. So the servant of the household came to him and said to him, Do you want, why did you not sow see good seed in the field? Hence there are tares in it. He said to them, An enemy has done this. The servant said to him, Will then we go and gather them up? But he said, No, lest you may gather the tares, you uproot also the wheat. Let both grow together until harvest. In the time of harvest, I will say to reapers, Go and gather the tares, bind them into bundles to burn them, but gather the wheat into my barns. Father, we thank you for your word. Speak to us tonight for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Yandaverenga pano muenzaniso weparable. Zvanzi mukushi akanokusha mbeu yakanaka, wakaipa ndokubva auya usiku akadyarawo, use this word, maweeds mumunda wewheat. This kind of enemy haana kuuya kuzobvisa wheat yakadyarwa, but akauya kuzointrodusa chinhu chakafanana newheat to bring up confusion. We are living in a time yekuti dzidziso hadzisi shoma, dzakatowanda, information yakawanda, but to know the right one now zvinogona kunetsa. Why? Nekuda kwekuti chinhu chinongonzi fake chine masimilarities akafanana neoriginal. So the fake kingdom gospel is also a gospel, but kuti munhu agone kuziva kuti zvazvisi izvi ndizvo, ndokunge munhu, number one, ava mature, akura; number two, awanirwa nyasha naMwari by grace to descend or to see kuti izvi ndizvo, izvi hazvisi. So to know fake, you must also know the original. So munhu asingazive original money haagone kuziva the fake. Saka muchiona government painointrodusa mari nyowani, inotanga yapa information kuvanhu isati yavapa mari yacho, yovapa mafeatures anenge ari pamari yacho, for the sake yekuti ukava neinformation iyoyo, panouya fake you can tell. But chandinoziva, fake inombocirculata musystem until somebody azoibatawo neimwe nguva. Zvichida iwo wakatomboipiwa, ukatonotenga, vanotengesa vakatonohodha nayo. Anonobatwa nayo kazhinji handiye akavamba nayo, but inoafecta iye aenda kunohodha, anonzi hauchahodha, mari yako haiite, but iye akatoichinjwawo somewhere. So disadvantage yeignorance, yelack of knowledge, the devil haanetsa akakuparidzira zvisirizvo, anonetsa iwewo wakatenda zvisirizvo, which is the unfortunate part. Vanhu vamirira Mwari, vamirira muranda waMwari Mozisi aenda mugomo. Bhaibheri rangu rinoti vanhu vakanonokerwa. Aroni ndokubva agadzira chimombe chimhuru chaiva chegoridhe, a golden calf. Vanhu vakatanga kunamata Mwari asiriye, but vachitonamata. So yekunamata haisi subject diki, nekuda kwekuti zvinonamatwa munamatiro zvinhu zvakawandisa, ende pamwe pacho unotoona sekunge uri kunamata Mwari chaiye, yet hakuna information pamusoro paMwari wacho chaiye. Vanhu dzimwe nguva vakaintroducirwa type yaMwari wekuti unofanira kutanga waita right kuti uye kuzomunamata. Gamba original Mwari wacho chaiye anotoda vasiri right kuti avanatse vamunamate. Saka uchiona nanhasi kune vanhu vane kutaura kunenge kwakanaka, kunenge kwakarongeka, kunenge kune respect, but kwakaloda ignorance. Kutaura kwekuti kudii, ini handidi kunyengedza Mwari, kana ndaita mushe ndopa ndichaenda kuchechi, handidi zvekunyengedza Mwari, ndinoziva unhu hwangu. Statement iroro rakaloda ignorance than humility. Why? Mwari haasi kutsvaga vakanaka, ari kutsvaga vanomuda kuti avanatse. So neimwe nguva takapresenterwa a wrong God akamirira kuti usiye kuba kuti uzonamata. Gamba, the original one, unotouya kuzomunamata kuti akupe simba rekusiya. Ukatoona uchigona kusiya zvakaipa usinganamate, hauna need yekunamata, nokuti tinotonamata kuti atigonese. Kana wakugona wega, watoumwe Mwari, because iye chaiye wakada nyika, nekudaro aona kutadza nekukanganisa kwevanhu, akaunza solution anova Kristu. So if you can do it outside Jesus, there is no need for you to come to church. Why? Because hauna chekukuparidzira, uri shasha pachako. But Bhaibheri rangu rinoti human righteous, kutende kururama kwemunhu anenge mamvemvi pamberi paJehovha. Self righteousness is like filthy rags unto the Lord. So munhu akasapiwa the original, anosettla for the wrong one. Pakadyarwa wheat, kuna akadyara futi matares kana kuti maweeds. Chimwe chisati chava nemichero ifamily one, wheat nemaweeds. Kuagriculture inonzi grass family. Kumhuka zvakafanana nekuti cats neshumba yese icat family. Zviri pacats ukazvitarisa pashumba zviripo. Saka munhu asingazive shumba akangodescribirwa zvakaita shumba, anogona kuti akaona cats otofungidzira kuti ndo shumba yacho. So original information pamusoro paMwari inouya nekushumirwa. Danger yaapo, the devil has got his own preachers as well. Saka uchiona kuti Mwari vaiburukira mugadheni votaura naAdhamu, neimwe nguva Mwari vasati vataura, nyoka yakabvuta maiki ikashumirawo. So ushumiri hwawanda. Kana mugadheni reEdeni makaita two preachers, in this generation zvakatowanda. Ende uchaona kuti refake rine zvinokuentiza, zvinokudhonza. Imagine Mwari vati kuna Adhamu, "Usadye muti uyu." Sine pastor sineke wobvuta maiki woti, "Ndakudzvanyirirwa, so idyai." Mwari wacho anototya kuti mukadya mungafanane naye uye meso enyu anovhurika. Urikuona kuti Pastor Snake vane rinenge rinosunungura, so mweya welimitation unobviswa kunze akona kudzvanyirirwa rova zvese, iye achitoziva kuti uchingopedza kudya inofa yakarodha, tinosangana panze. So munhu akadzingwa mugadheni aguta. So kuguta haisi guarantee yekuti chinhu chiri right. Ndobva ndakadiscover kuti sometimes the devil haause poverty or challenges to attack you. Pamwe pacho anoyuza rugare to attack you. Kumakuva uko hasi wese akafa nekuti zvakaoma. Vamwe vakafa nekunakirwa, zvichinaka, joy chaiyo, joy chaiyo. Ukashaya mind yakarongeka, inouraya. Chaunonamatira kuti dai Mwari vandipa, chinoita dzimwe nguva asakupe. Vanokuda, hauna the ability to manage what you are crying for. Vabereki vari pano, tine vana kumba. Zera remwana rinokulimita zvaunoda kumuitira, kwete rudo nemwana wako. Mwana wako unomuda zvakanaka, zvakakwana, but nekuda kwezera, uyo akachema kuti, "Daddy, do something for me," handimutengere mota, handimupe 1000, handimupe $20. Zera iri, even ndine 100, uyo handimupe 20. Why? Chiri kundilimita izera, kwete rudo. So Mwari ane rudo nesu tese. Zera rako, maturity yako determines what comes your way. Hazvina kuti Mwari ari kuitira vanhu zvihombe anotadza kukuitirawo. Pamwe pacho zvinokukuvadza. Saka waiona kuti kumahumbwe vamwe taizvita nababa tinobvira tabereka. Yanga isiri attack, yanga isiri spirit yebarrenness. Hakuna mwana anoita mwana, mwana anoda kuchengetwa nemunhu akura. So pamwe pacho ndecha naturally, unogona kushayiwa zvinhu zvaunofungidzira kuti asi Mwari vakandivenga, vanondinyimirei. Vanokuda. Ndine mwana kumba kumfana anonzi Divine. Patinodya nefish, ndinomeka sure kuti haipiwe nokuti ndomuda, kwene ndakamumaka. Madiro andomuita ndekuti fish abate, angatorwa nemukaka, fish dziripo, kana kuti ndingatozoita make sure control yekuti ndinotanga tabvisa minzwa, ndoverifya, ndozomupa. Saka dzimwe nguva blessing yako Mwari vari kumboibvisa minzwa. Ungabayiwe nerugare. Why? Nokuti izvezvi nekakushaina kauinako, but hausati wane zvinhu zvisvinu. Zvoda kuti une potential yekuchinyira vanhu yakakura kana uchigona kudada nezvishoma zvauinazvo. Bhaibheri rangu rinoti akavimbisika muzvishoma, Mwari unomutrusta nezvizhinji. So sometimes trust yaMwari to give you something ine chekuita nematurity more than need. Hausiko kune nyaya, rega ndidzoke kuna Matthew. So wakaipa akauya akadyara maweeds among the wheat. Zvisati zvaane michero zvakafanana. Saka vakaenda vakati, Ishe, hamuna kudyara here wheat, magood seed? Sei kwane maweeds? Zvikanzi zvaitwa nemuvengi vanhu pavanga vakarara. During the night when people were asleep, an enemy did it. Zvoreva kuti kurara kunorehwa neshoko raMwari itime of ignorance. Bhaibheri robva rati kuchema kungauya usiku, asi mufaro unouya mangwanani. Uri kunzi usiku inguva yekusaziva. Munhu asingazive anogona kurwa nechaanoda achichirwisa. For example, Jacob paanoti kumutumwa, "Handikusiyei svika mandiropafadza," ukatarisa rinobva rati usiku hwese airwa nemutumwa. Zuva rabuda ndo paanoti, "Handikusiyei svika mandiropafadza." Saka wairwirei nezvinokomborera? It was during the night. Chese chakakunakira kana usati wakura unochirwisa, unorwa nacho. Mwari vatuma Mozisi kuburitsa vanhu muEgypt. Mozisi asati aburitsa vanhu, vanhu ndo vakaburitsa Moze wacho. Akatombotiza hama dzake, anzi tinokutengesa kuna Faro. So delay yevana vaIsraeri muEgypt ine chekuita nekusaaccepta chaunzwa naMwari. Kazhinji kuita kwaMwari kunodai. I'll give you this statement yamutaura last week mana. Ndikati kunzvimbo hwani icharwadza vanhu nekubhohwa vanhu kudenga. Baba, kudenga kune nyaya. Why? Because uchanosangana nemunhu akakuvhara nokuti Mwari vakamuregerera. Hameno kuti ichaitambira sei. Imagine kana Jesu akati kune imwe mbavha paCalvary, "Ndichange ndiinewo kuparadhiso." Ko vakabirwa haufa? Kana tsotsi ratungamira, ko vakasara vabirwa vacho vakasanamata, vakabirwa kudaro vanonyura. Mbavha inopinda, akabirwa achisara nekuda kwekuti varamba kugamuchira vhangeri. So enemy yakauya ikadyara maweeds. Ispirit yecompetition. Like the days we are, danger yataanawo vashumiri is to win members more than to win souls. Why? Because we preach Christ to win souls. We teach and speak whatever we want to bring people to our church. Unoziva, ndikamira pano ndikati Jesu akanaka, unogona unonamata uchinamata kuchechi kwauri. Pandikataura kuipa kwechechi yenyu, unoibuda. Kwete kuti unosiya zvakaipa, unoibuda wozoipira kwedu. Wondakuudza kuti yenyu haisi right, handakukuudza kuti Jesu akanaka. Saka a lot of pastors, a lot of preachers vakahwina mamembers. Very few are winning souls, because to win soul you preach Jesus. To win members unodiscredit another pastor. Ukangoona wese anoti pastor ninge akaipa, ari kuda vanhu, kwete kuti ari kuda Mwari. Why? Because kuipa kwangu harisi vhangeri, zviziviso. Takatumwa kwete kuzopa zviziviso, pandizotaura kunaka kwaKristu kuti vanhu vaponeswe. Ukaudzwa kuti ndii ndinorova mukadzi, hazvichinje life yako, zvinongosekesa. Unotobva pano uchitoti bhatisano wakadhakwa, kuparidza kwese ndukiwa. Ukanzwa kuti ndinoba, unototi saka itsotsi munhu uyu. But kuti zvichinje iwewe, hazvidaro. Sa unenge wakuenda kune wacho ataura kuti ndiri tsotsi. Why? Because atanga kutaura usati wakumuziva, usati waverify both sides, ndiye ari correct. I always tell people, munhu ari kubuda mune imwe chechi achienda kune imwe, chaasingachinjei Bhaibheri raishandisa kwaaipinda. Kuda kuti autobuda pachena kuti harinyepe, bhandine nharo, sadamboronzwira kuseri. Because kana riri renhema unochinja, unotsvaga nyowani. But zvinoita kuti urambe uchisanisiya machechi wamutakura hwandira wakabva naro kuAnglican, isai yekuti ndione nharo. So kune muvengi akauya akadyara maweeds among the wheat. So ndokubva kwamhanya vanhu kune muridzi wemunda, zvikanzi, "Hamuna here kudyara mbeu yakanaka?" Munotitendera retonodzura? Ndokubva ati kwete. Kumusha kwedu kuDomboshawa kunoitwa zvinonzi anonzi maricho, vanhu vachitobhadharwa. Iyi scripture yandichallenge. Kune vanhu vaida tonoita maricho mahara. Muridzi wemunda ndokubva ati musaende, as if ari kusapota maweeds. Imagine, paanoti let both grow together, iwe uine shungu yekusakura. Sei Jesu asiri kubatikana kuti maweeds awanda kumunda? Komana vanoda kusakura aripo, endai. Zvanzi aiwa, regai zvikurirani, nokuti mukaenda munonoita uproot the wheat as well, nekuda kwekuti zvinhu zvakafanana. Asi tichanamata kuna Baba, vachatitumira vacheki. Ndikandipatsanangure papa, tine vanhu vari designed to do things in the kingdom, vane grace in that area. Danger yaapo ndeyekuti tine vanhu vanoziva zvese. Jesu paari kuti musaende, tichanamata kuna Baba kuti vazotitumira vanhu, the reapers, kureva kuti hakusi kudiwa chero munhu ane shungu, kuri kudiwa ari wired, ari designed to handle the challenge. Saka uchiona, when you have a kingdom mindset, haudzivise munhu kuenda kuchechi kuri kumitira zvakanaka, nekuda kwekuti Mwari haana kutidanira munhu wese. Like inini, ukasaya kuchechi kuenda munotowaridikana. Kana wasondibvunza ndichobva vana kuti mabata muri kubva, ndakana basa nazvo. Why? Because vakadanwa kuti vave pasi pangu, vadzidza kubva kwandiri, Mwari unovaunza. Handina kuuya kuzotsvetera vanhu, ndakazoparidza Kristu. Iye ndiye anokuconvinsa where to go. Yemembership old school gospel, but yemasouls is the greatest. So pane vari kuda kuenda mumunda kundodzura, Jesu ndokubva ati musaende. In other words, ari kutowashora to this level yekuti maweeds ari nani paneni, let both grow together. It's like an insult kuti tsano maweeds atori better kukaenda type yenyu. Why? Because mukaenda, you will cause more damage than kusiya zvakadaro. Tine vanhu vanoda kuita zvinhu zvavasina kudanirwa naMwari kuita, vanhu vanoita nekuda kweshungu. Do you know what is gospel? Is preaching the way yakaunzwa naMwari to save humankind, which means hell is not gospel, iwarning. Muchanotsva, muri kuita zvakaipa. Vanhu vakauya because yefear yemoto, havana kuuya because of the love of God yakaitwa paCalvary. Saka uchiona kuti vhangeri raNoa rekuti mhuka dziuye kuareka riri in two phase. Warning yekutanga, kuchauya flood, but kuti dzipinde padoor kwaiva nemutemo, dzadzipinda dziri tutu, which is love. The ark is a shadow picture of Jesus. Hatiuye kuna Mwari nokuti tinotya gehena, tinouya kuna Mwari nokuti akanaka, wakatipa mwanakomana wake akatifira. So love iyoyo must win people, not fear. Muchanotsva, zvamuri kuita izvi, muchanotsva. Yekutsva haiparidzwe, nekuti pakatouya a better way kuti vachiregera kutsva kwacho. Gehena harisi gospel, zviziviso, iwarning. Gospel inzira yakaunzwa naMwari kuti munhu asaenda ikoko. You know what? Hell was not meant for people. Gehena rakagadzirirwa Satani, harina kugadzirirwa vanhu. Ukatoona watoenda ikoko, naSatani wacho anoshokwa kuti inda uchida zvinhu zvevamwe. Why? Because chakagadzirirwa vanhu isalvation. The devil haana salvation, ane hell. Anzoke kumaweeds. So mumunda maita zvisizvo, but muridzi wemunda ari kuti imi mukaenda, you also uproot the wheat. Unoziva kuti munhu akagamuchira Jesu, ava mwana waMwari, akaita zvaanoita, haumutreate semunhu asinganamate, unomutreata semunhu anonamata ari kurasika. Wafanana nemunhu anetsana nemudzimai wake. Kunetsana hakusi kurambana. Kana manetsana, hauwapfimbe kechituu madhamu kuti mapedza kunatsana ubva Jesu unonzani kuenda kufarira. Ah! Sano makadiwa kudhara, kushupana chete, munotodanana. So ndo iriko kana munhu ava muna Kristu, atengwa neropa raKristu, akunamata Mwari, kana akaita zvaanoita haatendeuki, asi kuti anouya kuna Mwari wodemba, Mwari vomuregerera zvivi zvake. Saka Bhaibheri richiti pamunonamata Munoti baba vedu vari kudenga, mosvika panozonzi tiregerere zvatokutadzirai. Kurati vana vacho vanotadza. Baba vedu vari kudenga ndibaba, yesu uri mwana. Ehe, ko sei wakuti tiregerere zvatokutadzirai? Kuda kuti even utori mwana une zvaunokanganisa, but haudzoka uchiti handisi mwana nokuti ndatadza. Unodzoka uchiti baba vedu mozondiregererawo, which means hauluze sonship. Ukama hwako naMwari haupere nokuti watadza. Wakaipa ndo zvaasikade kuti vanhu vanzwe. Saka uchiona izvozvo anonokuzevezera kuti Mwari hakude wozi wakaita zvakati. Chese chawakaita chakaenderwa paCalvary. Ndakati ndoimwe challenge, dambudziko rakaurayisa Judhasi. Judhasi haana kuurayiswa nechikutadza. Judhasi akaurayiswa netype yechechi yaaipinda. Bhaibheri rinoti akadzoka kuchechi nemari, akakanda mari mutemberi, akati ndatengesa munhu asina mhaka. Chechi haina kumuti aiwa, don't worry, yakati hameno hako, ndokubva aenda kunoita suicide. Chinzwa, Jesu ari pamuchinjikwa anoti baba varegererei, including Judas. Jesu haana kuti baba varegererei, but Judas akazowanza. Aiwa, ah. Package yeforgiveness yaincluda vari kumuroverera, vari kupfira mate neamutengesi. And hakuna one of the disciples akamhanya kunotsvaga Judhasi kuti ari kupi. Church yakatambira mari yaJudhasi ikanotenga makuva aivigirwa the foreigners, kwanzi Aukedhama. Mari yaJudhasi yakashanda. Judhasi akazviuraya mari yashanda. Gwarira type yechechi inoda mari yako uchifira mahara, nokuti hazvina kutanga nhasi, zvirimo. Mari yaJudhasi yakaenda pamaprojects, iye akaenda padanda. Havana kena zvoida mari yake. Type yechechi yaJudhasi haina revelation pamusoro paKristu. Dai yaiziva, yaimuti shamwari yeyo watadza, gara apa, nokuti akauya kuzofira munhu wese, including iwewe. Zvino kuti munhu atiri kurarama nhasi ane mukana wekuponeswa, even iwe usingade iye kuti makarasika, hamuna chamunoziva, kudii kudii, iera. Kana Mwari vakupa zvokwadi, vamwe vakarasika, vabatsire, usavatuke. Why? Because as long they are still alive, they can be saved. Munhu ari kufema izvezvi, no matter wakaitei, God can still save you ukagamuchira vhangeri rake. But kune ushumiri hwekuti unotobva pano uziva kuti kudenga kwacho handichapinda. Matauriro aita pastor wesi nechechi yandopinda, nekuti kuna vanhu vanofungidzira kuti kune chechi ina Mwari. Hazviko. Bhaibheri rangu rinoti miviri yedu itemberi yaJehovha, kwete chechi yedu, miviri yedu. Kurati kuva neukama naMwari mukingdom, it's a personal thing, not a group thing. Hakuna chechi ina Mwari. Kune vanhu vana Mwari vari muchechi, ende imomo munenge mune vamwe vasina futi vari imomo. Kanzwa munhu buda yenyu haizive, buda yenyu, dai wauya kwedu. Kuwina mamemba hakunetse, hakutomboda mweya mutsvene, kunongoda research. Pastor wavo itsotsi, chechi yavo inoita zvakati, saka ibva ikoko. Kwese kwaunoti kuri right, inyaya yekuti haupinda ikoko. Kana usiri mune zvimwe zvinhu, une maonero ari different svika wama zviri. I'll give an example. I've got a young brother, is late now. Mazuva aidawo kutoroora, akandinetsa nenyaya yechikwereti. Plus ndikweretesei, uda kuisa madhamba, ndikweretesei, mari yangu iri kushota. Ndikati munin'ina, usatedzera akoma, takamhanya, take your time, zvinhu izvi zvine nyaya. Tikanzi aiwa, kuda kungosipakwa mega, unenge uchiona sipaka. Kana usiri mazviri, unotonzwa kuti akomana ndatombopindawo gamba. Ukazobvunza varimo, vari kushaya matiziro. Why? Nokuti hausi mazviri. Akamhanya mhanya, akawana mari yake, akanotora munhu wake. After 3 months akadzoka back to me achiti ndomusiya. Uda kutiza munhu waukatizisa is now in it. So warning, hakuna church yaunoti iri right. Kuna Mwari ari right anorarama mauri uri muchechi. Usati wanzwa nyaya dzeikoko kuri right. Svika waikoko ndopauchonoti kunopinda vanhu kune nyaya. So nhau hombe manje ndeyekutsvaka Mwari sedunga munhu. Wakaipa akauya usiku akadyara maweeds ndokubva aenda. Chaari kudyara iconfusion. Maweeds newheat zvakafanana, igrass family kuagriculture. Kuda kuti kana chimwe chisati chaane mhodzi hapana mutsauko. Chiri kudiwa neenemy iconfusion yekuti kupinde vanhu mumunda, nokuti muridzi wemunda paakati regai zvikurirane ndo yanga itori solution, nokuti enemy chayaida ndechekuti vakangoona maweeds vachauya, kana vauya vachabata futi neweeds. So tona in this generation, this time, challenge yatinayo haisi yekushayikwa kweshoko. Mashoko achawandisa, uyo abuda ati uyo ari wrong, apinda uyo ari wrong, uyo azive ndatombokurutsisai chokwadi ndindi nacho. One thing chandakaunderstanda muna Mwari, Mwari unodana vanhu vakawanda nechikonzero chekuti manzwiro nezvatinoda zvakasiyana. I'll give an example. Usati wanzwa vhangeri unotenderwa kutarisa mushumiri zvichida naturally handisi right, uchindiona obvious zvandichazotaura wazvijaja kubva pamaonero. So God will also raise somebody wokuti ukaona unoti hando mabhishopa. Mwari vachizviitirei? Kuti uwane waungagamuchire kuti uponeswe. I always challenge people in this manner kuti unonzwana uchitoti wedu ndiye akadanwa, wedu ndiye chaiye. Utarise wacho ari kunzi chaiye akaberekwa 1975, saka kumashure kuvanhu vaisvira mahara ka. Inda Mwari wako ane pfungwa dziri shallow kudaro, anourayisa vanhu achitemba mufundisi wenyu? Type yaMwari wako ari wrong. Ndikutaura aivako kubva kare, nhasi namangwana. Munozara kune vanhu vasina kunzwa zvandiri kuparidza izvi vakaponeswa kwendiro 77 kai ngai ndikazvii ndini nechokwadi chese. Saka sekuru vangu vachaitwa sei kudenga kana chokwadi chakazouya nemuzukuru? Right, ko vari kuGermany vanoita sei? Votora vhisa here kuti vaponeswe vauye kuno? Iva nemindset yaMwari ari so international, ane vanhu vazhinji vaanodana nokuti ane rudo. Type yaMwari wakuti tikasapinda kwenyu takuwara, ini handimude. Elijah akambova nemindset iyoyo, zvikanzi, "Mwari, ndini ndega muprofita wenyu ndasara." Zvikanzi, "Aiwa, I've got thousands vasina kupfugamira Bhaari, vari mumapako, vaitofidwa nechingwa nemvura naObhedhaya." So pamwe pacho hatizivane, asi iye unotiziva. When you understand the kingdom of God, hauite jealousy. There is no need. Hatidanwe zvakafanana, hatidanirwe vanhu vakafanana. Mumwe nemumwe mukudanwa kwake ane law of attraction to a certain kind of people. Hakuna special, hakuna best, hakuna one and only, never ever. There are many vessels in the house of God. Mumwe ifoshoro, mumwe ispoon, imwe type itori kumarara inotoda foshoro chaiyo kuti ibve ikoko. Mumwe anodhila nevakauya vari kungoda spoon vaamukati. But one day I was in Cape Town a month ago, paBnb pandaigara patakati hatisina mugoti, saka ndaida sadza. Takakwanisa kubika sadza nespoon, but unozvinzwa uchiridya kuti dai panga pane mugoti. Isadza ehe, but mugoti nespoon hazvifanane. But ukazvitarisa shape yacho, so zvaida kuti fananei. Maresults anozokuudza kuti tsano paida mugoti. That's why we are different but called by the same God. Handina problem nekuwanda kwemachechi, ndine problem nekuwanda kwedzidziso yenhema. Ministry of Education haisi worried nekuwanda kwezvikoro as long syllabus iri the same. Even mauniform akasiyana hazvina basa. Kana mazita ezvikoro anotosiyana hazvina basa, syllabus. Sei maKristu tichichallenjwa nezvachidhakwa chikanonwa doro kushabhini hachicomplaine kuti, "Ah, Black Label renyu harisi bo"? Anozati rabva kuDelta, but tikunwira pamba. Black Label yekuhotel, Black Label yekushabhini, Black Label yemumukoto, mapercentage ndiwayo i5 nani 5%. Saka tsanotoziva mapercentage zvokutodaro tatiriko chandoziva Mwari une nyasha kunobvika. Saka tona handigoni kujaja munhu ari kunwa nhasi because I was there. Chakandibvisa ikoko inyasha, inguva. So mumwe nemumwe chinhu chese chakanatswa naMwari munguva yacho. There are people you judge today. Unoziva kuti Paul akauraya vanhu achinzi so, akatadzisa vanhu kunamata achinzi so, but ukaenda kudenga vanenge vachitobhigwa kunzi vaEfeso, vaKorinde, but uchidaitirova yanga iri nguva yacho wakarohwa nevaGaratiya. Anenge atori kumberi, wakarohwa uri kumashure. Unozoti hazvifeya, unenge uchaudza Mwari yatsanoi makaivheta mushe nenyaya yavo. So when you understand kuti denga nderaMwari and it's by grace kuti tive saved, hauite problem. Heziyoni inozodai, mapostori anozodai. Mwari kana achidhila nevanhu, paakashedza Mozisi gwenzi rakapfuta, paakadana Aroni harina, but Aroni wanga atodanwawo, zvekuti Mozi haagone kuvheta Aroni kuti mukoma muri kuti mune calling, rakapfuta. Sometimes tinopa vanhu mastandards according tine zvatakasangana nazvo, yeti Mwari pane mumwe nemumwe. Kana ari Paul, akangorohwa akawira pasi ndokubva atonzi enda unoita basa. Paul ndiye muapostora asina kumboteera Jesu, but akarohwa kuti aite. Ko vaimuroverei? Munhu anorohwa kuzvigure ka, kuzvigure unorohwa ugwanzi wapinda. But Paul akarohwa akawira pasi, ari pasi akati, "Ndianiko Ishe?" That to understand something, Paul airova. So Mwari vakaziva kuti ndikamurova ndiri inini, achatoziva kuti ndarohwa nashefu, because maroero acho. That's why mukutorohwa akatova nechizaruko, anoti, "Ndianiko Ishe?" Kune mbama yashefu. Ndobva akaziva kuti ndinomborova, but mudhara pandiri kwapi. So akagamuchirika muMwari nenzira yaaiundestanda iye. Saka toona Bhaibheri rinotorekodha, harinyare kuti Jesu akazorwa mafuta nehure. Unopaona sei Jesu wamasimba ose hure? Sano kudenga kune nyaya. Kana maifati kwakachipa zvokudaro, muchasangana nemamahure kuti mega muchati, "Ishe, munomuziva kushe here muno?" Rahabhu chaiva chifeve muJeriko, chikawanirwa nyasha, chikava tateguru wokwaJesu, chikatororwa, chikava mulineage. Ndokuita kwaMwari. I always tell people kuti nyasha dzinonakidza aitirwa, dzinobhohwa vamwe. Hello. Funga mazuva andaimwa, ndine vandakatrena, zvataita zvese kubva ndanditori coach. Vazhinji vandakadzidzisa vakafa, ina handina. Ndopandakaziva kuti Alright. hafe zvishuwa. Ndakanyudza vamwe, nhasi ndaakushumira Kristu. Pastor Saka Sati. nyaya yekutendeuka, don't copy. Sati ako bhozi rangu rinoti kudii, anoenda kunotendeuka kumarondera akatoita bishop. Ndopa muchivi. Munhu ari kukutrena nje, nzvengena upenyu hwako kana Mwari vataura Decoder muupenyu hwako. munosubscribe $10 per Nekuti month. society inoti kudii? Ururu pane Decoder nyaya. iro rinokuvhurira Vamwe vacho DStv. vachatendeuka parufu rwako. Vari vakufinira kuita Ese chibobva mabhora. wafa, poparidzwa, wobva vatendeuka. Iwe uchitoenda uchiti agenga rangu riri kuuya, muchapesana. Life iri so personal zvekudaro. Imi munogara kupi? Sure, my time is done. Dakamvura inoita But $15. mumunda makadyarwa mawheat, imo muine wheat. Aim yenemy Chi? iconfusion. Saka muridzi ati, "Let both Ah, grow together." mukapa munhu weDS Why? haarigoni Because kaipo. mukaenda ndozvinotodiwa neenemy. Saka uchiona kuti tine vanhu vari kushandira Mwari vasingashandi naMwari. That's why kune scripture inoti, "Ndichavatendai kwamaitira mabasa enyu." Anani vaidzinga madhimoni? Nokuti kushandira Mwari Nekushanda Alright, asi- naMwari zvakasiyana. Asi dish mune makuda 90 Ndikauya centimeters. ndikatsvaira marara Dish panapa, yacho munenge makuda ndashandira rakakura 90 kanzuru, centimeters. pay handipo. Eh, munenge makuda dish rakakura zve 90 centimeters. Kutsvaira pamustreet kuda ushoma. Ehe. Vakashandira kanzuru, hamushande kukanzuru. Ndozviri kunzi naJesu, ndichati endai kwamaitira mabasa Ya, kana enyu. kasiri kadiki. But vaitei vanhu hanzi taidzinga madhimoni? Ah, saka zviri right. Uri kuona here kuti gift nekunamata zvinhu zvakasiyana? You can be Alright, gifted in zvakanaka. deliverance, Ndichakufonera iyi ndapedza watodzinga zvandiri mweya yetsvina, but iwe wacho usinganamati, denga risingakuzive. Ah, alright, pakanaka. Rudo rwaMwari rwakadai so. Unogona kutoitirwa chakanaka naMwari, kwete kuti ari kusimbisa unhu hwako, but ari ngokuratidza kunaka. Pamukadzi aibuda ropa, akabata mukombero waJesu, akaporeswa. Jesu akabvunza, "Ndiani andibata?" Iye munhu wacho awana maresult. Kurati result haisi guarantee yekuti munozivana. Result yezviri kuitika, Samson akarara mumba mechifeve, vanhu vakamumirira panze 12 o'clock usiku. Zvanzi akabuda mumba mechifeve, akatakura magedhi, akaenda nawo pagomo reHorebhi. Anga aine simba iye achibuda musleepover, kwete conference. Hazvirevi kuti Mwari vari kuti ramba uchirara ikoko, power tokupa. There are times yekuti you are taking the favor of God as a stamp yekuti what you are doing is good. Wapedza kutovhara vanhu, so mangwana utomuka uri mupenyu, kutanga Mwari akuzvifarira, tokuraramisa uri chivharo. I'm sure you understand this. Pane nguva yekuti tinoita zvakaipa, but hatisi kufa. Ende nyaya yacho kana ikatozivikanwa, kujeri kwacho hauendi futi. Zvoita sekunge Mwari wacho ari kutsigira zvauri kuita. Gamba the goodness of the Lord. Kunaka kwaMwari kunoda kukudhonzera mukutendeuka. Jesu akaenda kumba kwaZakeyo, vanhu vakacomplaina, dai aiziva kumba kwemunhu haaenda, munhu uyu haasi right. Baba vasiri right vakawanirwa nyasha, zvinobhohwa. Pane mumwe mudhara so, aiwa, muZimbabwe unomuziva, vanhu vanga vasingamufarire mudhara iye, vaingoti dai afa. Akasvika kumawaya asiri kufa wena, vachingoti manje manje anoenda apa 93. Mwari vakada munhu akamupa nyasha, zvinobhohwa. Saka nyaya ndeyekuregera kutarisa vamwe vanhu. Iwe seduka munhu, ida Mwari, unamate Mwari. Mumunda maita maweeds, makuda maturity kugona kudiscerna, is this right? Is this okay? Why fake money yakafanana neoriginal? Zvinotoda anoziva original kuti azoziva kuti ifake. Why? Nokuti fake inotombocirculatawo musystem. Vanhu vakaudzwa type yaMwari ane hasha kuti zvauri kuita izvi uchatsva, dai wasiya wauya. That's wrong. Hazvinzi siya zvakaipa uye uya kuna Mwari unokupa simba rekusiya, nokuti iwo ukazviti ndichasiya zvakaipa ndega, kana watozvigona watoo Mwari, nokuti iye tsika yake ndeyekuti pautera hwedu ndo paanotipa simba rake. Saka ndati wese unonzwa achitaura kuti handidi kunyengedza Mwari, ndine zvandinoita zvandotoziva ndega, saka ndichazoenda kuchechi ndaright, that's wrong. Hauite right outside God. Unoita right wauya kuna Mwari anokuita right. Why? Nokuti ichurch system yakakudaro. Pane mukomana aida kupinda muchechi kune all night prayer. Mazuva ano kuchechi kune mamonya, saka akaonekwa achishuta foti, kakatsika kastab, ada kupinda zvane mamonya. Imbomira, uda kuvhiringa chechi, takuona uchiputa. Vari paconversation yekudzivisana mukati makashedzerwa prayer, ngatinamatei, ndokubva vanzwa munamato womukati, vanhu vari mukati vachikumbira ruregerero, "Baba, tiregererei." Pamwe padoor vari kunzi hamupinde, mukuregererwa vamwe mukati umu. The door is still open for anyone to be saved. No, ukawanirwa nyasha dzekuvakareka, hauna right yekuvhara door. Ukariverenga zvakanaka rinoti Noa akapinzwa naMwari muareka, akanzi pinda, and the Lord God closed the door, which means une nyasha dzekuvaka areka, hauna right yekuvhara door. Why? Vamwe vanogona kupinda vasina kuvaka. Ipapo life ndopairi stubborn mbichana. Saka Jesu akati kune mbavha, tiri kuenda. Mbavha yaneta kubira vanhu, kubva yaenda kudenga. Zvobhohwa nokuti tiri kutotsanya tichinamata kuti tiende kuna mutsano, vaiba vakatoenda. It sounds as if it's unfair, but ndo chinonzi grace, nyasha. Vakuru, mumunda maipo enemy zvayakuita mazuva ano, yakudyara futi zvayo, ende zveenemy zvaida kutofanana nezvakadyarwa nemuridzi wemunda. Matares newheat igrass family. Ukasaona zvakanaka, ungatopedza wheat yacho yese. You know what? Our real enemy is the devil, not another church. Jesu paanoti ndakatumwa kumakwai ekwaIsraeri akarasika, ari kuedza kutaura kuti kurasika hakuna kuvaita makava kana mapere. They are still part of Israel, saka vanongoda ngoziviswa chokwadi, but they are brothers as well. Saka tinoona kuti kana usingapinde kwedu haunamati, kana usingapinde kwedu hausi serious. Why? Because chechi chaiyo topinda Saturday. Sorry, it's a bit sensitive, but I'll explain something. Seventh day ndo Sabata, yes, Saturday. Seventh day yekunamatisa Mwari haibve pakalenda. Why? Ukaverenga bhuku rako raGenesis, Mwari vakatanga kusika nyika on the first day, vakazorora day rechi7. Ukariverenga mushe usingamhanya, havana kutanga musi weMonday, vakatanga pavakatanga. So i7 yaMwari, kalenda. Kutaura zvaMwari, kwete zvevanhu. On the first day Mwari vakasika, seventh day vakazorora. I-seventh day ipi yaMwari? Which is a revelation, not a day on the calendar. Danger yeday, vekuAustralia izvezvi vatopinda muThursday, isu tichiri muWednesday. Saka tikaita zvemazuva tinonyura. Ndokana ndanyura kayakila tonyura. Anonamatwa mumweya nemuzvokwadi, otoisa kalenda paside. Alright, kana yekalenda uchiida iwe uchitenda futi Bhaibheri, rega ndikubatsire kubva mubhaibheri racho. Joshua, hondo yanetsa paGibhiyoni, akati zuva imbomira, rikamira. Saka Saturday yakatoitwa tamper with, pamwe yato Friday kana kuti yatosa. Kana uchitenda Bhaibheri kuti zvirimo ndezvechokwadi, Joshua akati zuva mira, handizoti rakamira mahours mangani. Saka kalenda yedu yakakanganiswa naJoshua. When Bhaibheri lako unovoramba uchingoti Saturday, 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 Saturday. Alright, mbavha pamuchinjikwa naJesu iri kunzi tichaenda tese paradhiso on a Friday. Iri kunzi uri kutoenda kudenga kwacho haina kubata Sabata, yakabata muridzi waro. So mushonga mukuru, our rest is in him. Ukashayiwa Jesu, ukabata Saturday, zvikwambo zvinokurowa. Saturday kuti wakazorora, izvo hazvizorore. Unotozorodzwa naKristu. Handisi kuti kuenda kuchechi iri Saturday kwakaipa. Ndiri kungoti kunamata kwako kukava paday kwete parevelation yaKristu, kunoita wrong. Why? Nekuti une vamwe vanhu vauchatadza kuparidzira Jesu, vauchaparidzira zuva racho. Tinonamata here chingani? Woti Sunday so havati unonamata ani? Ah, chingani? Vhangeri haasi mazuva, vhangeri ndiKristu. Whether Friday, Monday or Tuesday, ukagamuchira Jesu unoponeswa. So izvozvo kana makawirirana kuti yedu ndeyeSaturday, haisi problem kana, ende hamusi wrong. Chinoita wrong kuparidza day muchisiya Kristu. Why? Because Matthew 11:28, uyai kwandiri makaneta makaremerwa, ndichakupai zororo. Haana kuti vakaneta vakaremerwa mirirai Saturday. Iye ndiye kuzorora kwedu, is our rest. Vakuru, mukashayiwa Jesu, mukabata chechi nemazuva. Hazvifambe. Svika mabata matenda paari anoponesa. So it's not about church, it's all about Jesus. Yaunopinda iyo iri right kana uchitenda muna Kristu. Une handidi matransfer kai. Wapedza kuparidza sosa murikubata muri kupi? Makabatwa nani ndopane nyaya. Akandibata nherero ndiparidze kwete kwatobata. Why? Because dzimwe nguva uri pano uri kufamba unogara kuchinhoi yedu haiko uchaita sei? Ndakugona kupreacha in international court asina problem nedenomination, ane issue yepaCalvary kuti munhu akatenda aponeswe chete. Uchitogara kuMuzarabani ukagamuchira Jesu pano anoenda newe. Mapfungwa ako ndekuti manje Sunday yacho tozouya sei because mari dzebva dzikunetsa. Ina Mwari wako obva adhura kudaro kuti Sunday yega yega make sure. Vanza mumwe achipupura muchechi vanhu vakatomupira maoko. Vanza hama dzangu ndandiri kuGokwe for 6 months nebasa. Anobvira ndatombonamata because hakuna yedu. Unotonamata yenyu. Mwari haako here kuGokwe? Ariko, but vanhu vakatrainwa manje mind dzavo kuti ukangonopindira uri kuhwisi wapanduka. Kupanduka kudzokera kunyika. Ndane problem nechechi kana unotondiwana ichitoshumira kumapostori kumasowe. Kwauri iwewe mapostori akaipa kwete kuna Mwari, kwauri iwewe. Itakura nevabereki vaitiudza izvozvo kaizvo kuti Roma haisi serious, Roma hainamate. Svika ndatozokura ndaona kuti aiwa chinonamata haisi chechi vanhu. Jesu paakataura nyaya yaGood Samaritan, unoziva here kuti vaSamaria vaitreatwa sembwa, vainzi vanhu kwawo vaJudha, but Jesu ndokubva ati kune muSamaria akanaka, haana kunakira imimi, akanakira iye. So iyo manje yekuti hauna waiwa problem yako, hauna kupindwa naMwari, wakapindwa nechechi. I remember one day ndichiparidza panapa 2009, somebody akandibvunza ndapedza kuti munobata muri kupi. Ndataura chechi yandaipinda, mafariro aakaita akanzwa kuti mwana wekwedu kwete kudenga chechi kwavo. Unyatsoona kuti vanhu vane mindset inopotsana nedenga racho chose. Kusvika aziva kuti ndinopinda kupi ndobva achanyatsofara kuti ndewekwedu, ndazvinzwa matauriro acho. Ani nani anotenda maari anoponeswa. Haisi chechi, ndiJesu muponesi wandiri kushumira neni wakandiponesawo. Chechi yakanditadza. Isu taiita zvinhu tiri muchechi kai, ko chechi haitadzise munhu kuita ka. Warning neempowerment zvinhu zvakasiyana. Kunzi usaba kutadzise kuba, unotarisa woba, ikoku kuba kwakaipa. Unotya vanhu kwete murau wacho, but Kristu akava mauri hauite. Ini mudhara wangu anga ari very strict, takurira kuZAOGA, anga ane mutemo wekuti ukangorovha kuchechi Sunday sadza udye. Sandakaipindira sadza nguva refu ende aridyike kwakatosvika. Ende muchitobva kuchechi one Sunday aitobvunza kuti wanga urimo here, right, raparidzwa rekunzi kudii, otozati sadza riye rinopotseka. Tine vamwe vakaenda kuchechi yotera vasikana vavo, vamwe varume chaivo vanotopinda chechi ando chechi yamadhava. Mwoyo wake hausi convince nekunamata Mwari, ane masystem nezvinhu zvaanotevera, but hazvigone kukuponesa. Iye ndiye anoponesa. Hauregere chakaipa nokuti unopinda chechi, unoregera chakaipa nokuti Mweya Muchena ane ushe mauri anokudzivisa. Saka uchiona unogona kutoenda kusmall house wotonoramba nguruve uriko, go chechi yenyu haityo, iwa uriko. Vanhu dzaibatwa ndebvu small house, ndebvu dzenyu dziri kundibhowa, zvanzi vadzinodiwa kuchechi. Ndozvechechi ari kunyatsorova vamwari, ndo zvaakasiya. Oh, my brother. So confusion iri mumunda, muvengi ari kutozviziva kuti nezvokwadi rinotoparidzwa, but kuti vanhu tivaconvince vabve ikoko, handei musame field. Baba, mazuva ano chatoipa harisi bhawa. Why? Because unogona kubva ikoko uchiuya kuchechi. Chaipa ichechi yekuti unopedzisira usanamata nekumwe kushumira. Haisiriyo, haisiriyo, haisiriyo. Yes, that church can be wrong, but chinhu chisingaite wrong ndiJesu pamuchinjikwa. Unoziva here kuti kune vanhu vanodiwa naMwari vanopinda chechi yausingade? Ndokurwadza kunoita Mwari. Anorwadza usingazive. Mwari anorwadza. Bvunza Jona. Jona atumwa kuenda kwaaifanirwa kuenda, kuNinivhi, uyo rodhi kuTashishi mubhoti. Vakomana vakamukanda, akaenda futi kuNinivhi. Ariko apedza kuparidza, akacomplaina, "Ndaizviziva Mwari, ndoda kuvaponesa." Mwari anorwadza. Anoda type yaunozoona kuti haiite. Why? Because anoda tese, nekusandifarira kwaunoita, nekusakufarira kwandoita, anotokuda. Sanoti we need to practice love. Why? Because denga rinorwadza. Unosangana netype isiriyo. Munhu akuita rough sterek akatendeuka, mune muri mese. Neakakuroya ukashaya basa for 10 years, akangotendeuka, unonokumana. But Mwari, maitire nyaya, munhu akandinyudza uyu. Hakuna kumira mushe. Saka unotofanirwa kupractisa kingdom life panapa, kuva nerudo nevamwe, even vasingapinde chechi yenyu. Indaitofungidzira kuti munhu wese anofanira kupinda kwedu. Kana ndaparidza, munhu wese ngaapinde kwedu. Mwari vakatondidzidzisa kuti hatidaro. Kune vanhu vasingafanirwa kugamuchira zvandiri kuparidza, and havasi wrong. I'm not designed or wired to teach them and accept. Vashumiri, vadzidzi vaJesu vakawanda vakaenda vakaparidza vakawanda. Kuwanda kwevafundisi, kuwanda kwemachechi kuna Mwari zvitori bho, kuitira kuti mumwe nemumwe awane yake. Ndiyo ndoona kuti mai machechi achawanda, handizoti ndopinda ipi. Atowandira kuti uwane yako. Ani wati wamonita zvemari, ini handidi zvemari. Unonopinda pasi pemuti, no rent, no chair, hauna kana sendi rinobuda. Handiri kurambira zvemari zvako zvepasi pemuti, no rent, no chair, no PA system. Ende ukati pamwe handabhutsi yakanaka, vanobvisa futi. Unoitanati yako unoiwana. Asi challenge yandinayo inyaya yevakadzi. Kune dzinotora fofo, ende waiko unotenderwa kutopa futi. Atoda zvesmart smart, dzesmart dzako wafanira kushaya. Machechi acho yawandisa, handizoti ndopinda ipo. Ukaona utoshaya kupinda dzichiri shoma, pane inofanirwa kusuta zvako izvo. Wachinzwa kunaka nekuita kwaMwari, unoenda uchiendera izvozvo, but ukasangana naye haurambi uchiita izvozvo. Saka yakati kumukadzi akabatwa achiitwa ufeve, vanhu vauya naye, vaiti, "Nhasi takubata, takuenda newe kuna Jesu wacho straight." Jesu anorwadza, baba. Munhu akabatwa achiitwa ufeve akaregererwa, kwete zvemakuhwa. Vakatobatwa vachiita, vakatoita wokuzhuwa because vanga varituka, vakazhuwa one, vakanoti vanhu havasi feya. "Ishe, tamubata mukadzi uyu achiita ufeve." Haaite ega, murume ari kuri mufesi wawo. Kuna anoita zvimafesi, vakadi kutakura vese vari two, but vakangozhuwa one victim. Vakati, "Nhasi Jesu anokugadzirisa." Chakanakira Jesu, haakupikise, anokubatsira. Haana kuti musamuteme. Akati da kuisa order pakutema, vasati vatadza kumberi. Jesu aingoda order yematemero kuti vasati vatadza, uyai kumberi mutange ukanda, tiite basa. Zvinotaridza kuti vanga vamubata. But ivo vane dzavo. Ndatika gemu kekubatana. Kana ndakubata zvinoita senguyo ndiwo mutadzi stereki. Saka toona mushumiri akati ningakaipa, ningakaipa, ningakaipa. Ari kukuzivisa zvevanhu ivavo zvake hataure. But hakuna mushumiri waunoti ari right. Vanoitwa right naMwari uye nenyasha. Waunoti right hauzive nyaya dzake because hadzitaure ka. Anotaura dzedu. Kuimba zvanaka musikana hautaure kuimba kwemukomana warudanana naye taura kunaka kwako iwe wauya manifesto wako haana mari iwe uri kana uina shuga aimbofana ita advert yekuchinyira sauti kuti mune muchingovaiwa muikomo totapira tapai makanyarara Kutapira vanhu vanodawo kutapira vouya kwauri zvino kuna vanhu vasingadye shuga kunaka kwayo kwese saka kana ukatapira sei vamwe vanhu havakude and unoeredza usingapinde tikatogocha tinombokuona kana ushuga wotiuraya program nekutapira kwese dai Mwari atiwanira nyasha ive vhangeri rinokusunungura kuti aiwa usaramba uchita handidi kunyengedza Mwari ndichazoenda kuchechi nda right kuchechi hakudiwe vari right ndokuna Mwari ari right ari kuda vatadzi kuti avaite right wakapiwa type yaMwari asiri wemawitsi. The good God is a God of love. He accepts you as you are and he can cleanse you. Utsvene hwakafanana nemagnetism ability. Spoon inogona kutoita semagnet ikazvitendera kuuya yobatwa nemagnet for a week ikabviswa pamagnet inobhevha semagnet iri spoon. Pane transfer of magnetism power. Ndozvakaita utsvene. Mwari anoti be holy because I'm holy. Saka hauite holy usina kuuya kwaari kuti akunatse. So hell is not gospel. Ndizivisa. Uchanotya kune moto. Haunamata nokuti unotya moto. Unonamata nokuti unoda Mwari akakuda ane rudo akakupa mwanakomana wake akakufira. Love must bring you to Jesus, not warning. Kumachechi kwatakazara umwe takapindira kuti uyu akatuka vanhu vatisingafariri. Mazuva atakaona bhora last week kune vanhu veArsenal vaisapota kamwe katimu Eh, Madi. kaitamba neMan City. Hello, Madi. Vanga vane common interest kwaita kuti vanoda katimu ikako. Saka unogona kuunganirwa nevanhu vasingade Mwari but vakafarira kuti wakatuka bishop ningi naprofet. Kana ukatarisa vakakukomberedza vacho havana kutomboponeswa, masapota asi mabhilivha masapota. We are not looking for supporters, we are looking for vessels, believers who can be saved. Whether wapinda kwedu kana una kupinda kwedu, it's not my deal. Iye akakupinda, it's done. Saka uchiona handina nguva yekutaura kuipa kweimwe chechi nokuti yeduwo futi ine nyaya dzayo, kungoti hauipinde. Isu tiriko totoziva kuti tiri kushupanawo futi mukati. Hapana time yekuadvise church kana kuadvertisa munhu waMwari. We preach Jesus, not any man. Iyeyo akazoita dzimwe nyaya wakamutenda unofa. And the warning yandingakupi panoti munhu pane nyaya. A man can start on a good note and end on a bad note. Ask John the Baptist. Ndiye akati achiona Jesu akati iro gwayana rinobvisa zvivi, but paakasungwa akati endai munomuvheta kuti ndiwe. The same John ari kuratidza vanhu Jesu ndiye anoudza vanhu kuti Hello, Madi. A pastor, a preacher can start on a Mapinda good note and end on a Alright, bad saka ndakuenda note. kuna 40. So if your trust is on men, I'm sorry. I'm sorry. Ndoenda pa Mazuva ano ordinance. social media, zvipe time uone. Unozoitwa yabishop ukapera power. Ah, alright, alright, alright. Aiwada Mwari kudarika kuteera munhu. Muchatapinda Vana maano veIsraeri headquarters. pavakakrosa Red Sea, vaitungamirwa neshongwe yegore, vaitevera Mwari. Hey, Chakabva apa vaIjipita ndandori kunyura, mutown town. vaitevera Alright, vanhu get vaMwari. fun. Kutevera Mwari unoyambuka, kutevera Alright. vanhu vake unonyura. Let me pray. Father, we thank you for your word. Thank you for speaking to us. Ndataura kuhama dzangu, ndataura kunaka nekururama kwenyu. Vazvinzwa kuti muri Mwari wakavapa Jesu. Munovada vakadaro kuti vauye kwamuri kuti mushandure upenyu hwavo. Mazviita nekutaura kuupenyu hwedu. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Amen. Hama dzangu, God bless you so much. Mwari vakuitirei nyasha. Always meet